Tinofara katika unaona muchiuya. Aiwa handizvozvo. Sabhuku maona ndauya kudai. Nyaya huru yandafambira ndiye kuti ini ndabva kuofisi kweGwarare kuZimaseti. Ishowadi. Saka imimi ambassador weZimaseti. Isitauya neprogramu yevarwi vechimurenga. Wovarwe uverusununguro wechimurenga. Rusununguro wechimurenga. Alright. Saka ngatsana kwanza kutsanangura here kuti gore rakatanga chimurenga igore ripi. Matotanga interview yacho yechimurenga. Tichainyora pasi kuti tisazora sei nyaya yedu. Apa makuda gore rakatanga chimurenga. Right. Kuti mungakwanisa kutsanangura kuti gore rakatanga chimurenga nderipi apa. Yeah, it's in 19 before 2000 and 19 Chimbopa jambai pa chimurenga pagora. Chimbopa jambai. Nyora ipa mapa jamba. Chimbopunga zvinhu zvakare isita vanhu akudhara. Handizvozvo. Apa tapa jamba. Nekuruzeva kuno kusina sikuru committee kunobva hatinyatso. Ndosaka manje tichipota tichikurangarira kuti musarasana tifambire pa nzvimbo imwe chete. Imi Sabhuku chitsanangurirai kuti zvoni makarwira kupi ningikiri muri bhesi ripi mimi. Nyaya kuti vanhu vakarwira mabhesi akasiyana siyana. Saka pane vakarwira pachimoyo, kuita vamwe vakarwira panyadzonya. Saka imimi makarwira bhesi ripi mimi. Inini pandakanyanya kurwira zvangu chimurenga nditi. Ini chimurenga ndakarwira pa bhesi repa Manyame Airbase. Ndipo ndakanyanya kurwira pa Manyame Airbase ndikazorwira pa Surisuri Airbase futi ndakaparwira pa base papo. Nozoti pa police base apa ndakaparwira futi zvakanyanya pa police base papo. Ndakaparwira pa police base papo. Pa police base. Apa tapasiya pa Sabhuku. Ndada kuti muchikwanisa muchitsanangura kuti vakafa pa chimurenga. Vakavigwa pa National Heroes. Mungakwanisa kutsanangura vaviri vatatu. Vakaita sanani pamwe unogona une. Vakaita sana andimuziva kuti vana Comrade Tongogara. Vana Kaguvi, vana Mbuya Nyanda, nani Chichi. Saka izvo manje ndo vanhu vatotara nezvavavo. Saka imimi ndisingaziva hangu kuti National Stadium paakafa akavigwa pa National Race Academy. Ndiye anenge ari nearest. Iye anogona kutipa umbo. Aiwa asi muna National Stadium. Ground rebora. Ima kutoita ground rebora. Handi ground rebora iroro rakaiswa futi ku National Heroes ikakonzvize nekukuni. Sabhuku kutoita vanhu vakafa pa chimurenga ichochi. Ini hangu kungoti pavaifa ndandisipo. Unozwa kuti semunhu vanhu vakafa usipo zvinonetsa kuti uzive kuti vavigwepi. Saka pada kuti muri kukwanisa kutsanangura kana kuti zvoni vamwe vamakarwa nawo pa chimurenga ndivanani vamwe muno vamai bata nawo pa chimurenga. Yama ndonyatsoziva ipapa. Ndo vamwe vamakaisa pa Heroes ika. Saka chingonyoya kuti delete avasipo here. Alright, arigati nyore zvinyatsonyeka kuti enda mulachamuziva. Hapana? Ende mamusipo. Ende mutori murima. Asi mungotora kuda ngokwana zvenyu da ngopinda pamamonya ipapo but pamamonya pachoka murutadza nyadzo papinda. Saurati wayozonga village rangu hiyo. Aiwa nakuya zonga village but pane zvese zvandataura apa. Hapana chamataura kana chemusoro kana 1. Saka wazontonga iri panapa. Aiwa Sabhuku, anakuya kuzokutonga. Naye mukwasha wasitembeni. Mukwasha wasitembeni nditsanangure kuti mukwasha wasitembeni iwo chimurenga chinomborevi. Patairwisana nevapanduki vaida kuti pamba nyika yedu. Vapambe pfumi. Uremira wakadaro mwanangu. Ndo chimurenga naye. Sabhuku hapana kutonga nzvimbo isiri yako. Nzvimbo isiri yako ndo chinozi chimurenga Sabhuku. Handiti. Vaida kuti dzanyire. Mwanangu. Mukwasha wasitembeni. Mada kunocherera mbambere. Chera mbambere. Chimurenga chiya chatanga. Autonge pese paungosvika mwanangu. Unadai wewe. Unadai wewe. Unadai jamunga iwe. Chimurenga chatanga.